Aya. Ko itii rudziko isingaibvi mumba umu? Eh? Chimburi ndagara pano. Ndakangomirira svutugadzi. Ah, musadaro vedu wee. Aiwa, kudherera kwacho kumwe kozonyanya vakomana. Nhasi iSaturday weekend, ndizvo. Ndiri kuti izvo chii? Ndombomwawo tii yepano. Then ndozoita marounds angu. Onai manje. Eh? Awa yose ndakamirira tii. Ah, that's too much, man. Tete, ndandiri kukumbirawo zvemari yeshuga. Hatina shuga, hatina kana even mafuta chaiwo. Mafuta amusina, mafuta ekubikisa kana kuti mafuta ekuzora? Ese zvawo musina. Ya. Ko hatina kuzvitenga here kutanga kwemwedzi? Takatenga. Handi ndakatokupai kadhi mukatsvaira mari yose muchitenga grocery romwedzi wese apa tava pakati pomwedzi makutoti mari grocery rapera. Chii chiri kuitika? Handiti muri kungoona kuti tine vaenzi pano? Vaenzi vapi kuti? Mainini kawakauya. Mainini avo vakauya mwedzi uchitanga ava? Eh. Saka muri kuda kuti vachiri pano here? Munobvunza mubvunzo wakaita sei? Mainini hamusi kuvaona pano? Munhu ndiani kuti gare gare woenda ndozvetoziva isu. Eh? Handisi kuti handisi kuda kuti vashanye. But kana munhu ashanya anoti gare gare odini oenda. Munhu should not overstay welcome. Iko zvinoonai manje. Grocery redu rakuperera panzira. Nhai Daddy, muri kutaura sei? Saka muri kuti ndoita sei? Ah, imimi hamusimi mutori neansa yekuti moita sei. Munin'ina wako ndiye wandiri kuda pano mudetsa. Amainini. Sisi. Vedu we. Kurai situri mugara. Aiwa, ah, no, mainini we mugare padhuze renyu. Asi monditya kani? Ah, kana bamukuru. Eh? Monditya here? Kana. Dai mainditya munoziva kuti maiita sei. Eh. Ngodai makatoenda musina kugarisa zvamaita izvi. Magarisa kaini? Eh, hamuna here kugarisa? Onai manje makupedza shuga yangu panapa. Ende shuga yacho munomwinga 3 times. Ndakatarira zvangu. Makuseni momwa tii, masikati momwa tii, usiku momwa tii, muchiisa zvipunu 3 kana 4 matablespoon aya. Ingasapera. Apa pani pasina futi budget yenyu. Nokuti makangoti juma. Ndangomirira kuti murungu wangu andidaidze. Saka kana akanonoka kukudaidzai, zvoreva kuti imimi mucharamba muchingogara pano. Ko akasazokudaidzai zvachose. Chii chichaitika? Ndiye ndati wakane vakadzi vaviri. Eh! Aha, ipape. Ndoda toti muzive kuti muona muspell. Muspell. Iwe ukanoona rimwe zuva ndisina kuuya mubedroom. Ndiye ndiri muspell. Ah. Eh. Chivanhu chekwani chamuri kunditaurirani? Zvakamboitika kupi izvozvo? Kana zvisingaiti mainini waiti. Come in. Eh. Vakadzi vaviri kana kuti muwata. Odi. Eh. Ah. Samai. Ndiri kuresva kuona kana kuti ndiri kutoresva kuona. Mukoma. Busy. Gana maska. Majenjenje. Iwe ndokuti Chichingo chesango. Gara pasi. Uya. Icho. Ye. Chamai. Uri kureba. Ah, chinzwa. Eh, uri kureba. Gara pasi. Ah. Ndafara bari kukuona. Eh? Eh? Rega ndigare pasi. Unosaka kuva kwa. Eh? Angu. Ah. Unombobvuma kurova mani iwe. Ramai basa ranga rakaiswa. Hausazonero. Kotise kamaoko. Ika maoko kawe. Ika. Jadzora. Samaita. Do it. Makadii mukoma? Tofara. Eh. Imi makadiwo. Aiwa ndinofara. Eh. Ndinofara mukoma. Handiri kuona kugwinya. Kuti njanji. Kuita njanji chaiyo. Eh, yes. Ko maiguru makadiwa? Tiri right. Ya. Havasi kunzwa zvakanaka. Ah, zvakaoma. Mainini. Ah, yeah. Mukoma. Yes, bami. Ah, kundiona ndauya kudai. Eh. Namaiguru. Zvinhu hazvina kumira mushe. Kuinda Kwekwa kumachena kwana ndiri kushanda. Basa rakapera. Takangomiswa tese kungomiswa kungonzi basa rapera. Kumachaina anodarireiko? Zvinotonzwisa tsitsi. Zvinopisa tsitsi mukoma. Zvino ava ndamanini venya. Achi. Ndimainini ava? Ehe. Ko zvavanenge vakatozvitakura? Ikoko ndozvamutoona izvi baba. Idumbu ka iri. Dumbu baba. Ndizvitombo izvi. Yes kani mainini. Ah, takura manje. Yes. Saka taona kuti kumba hakuna chekudya. Hakuna chekubata kumba zvinhu zvakaoma. Maiguru nemukoma. Saka tati zviri nani kuti timboya kuno mwedzi mitatu iyi. Tichimirira kuti apa pamuviri apa pasununguka paponwe poita mwana. Tikazotiwo mwana azosvika hake zvekuma 2 months 3 months aiwa tochienda zvedu nekuti apa tasarwa ne 3 months nekuti maiguruka tinofa nenzara kumba. Zvinochinzwa ika baba munini. Muchiona takadai iri idare rekuti mainini munin'ina wangu ngaabve pano. Ndo dare ramuri kuona ratakaunganira pano. Atodzingwa pano. Saka zvichireva kuti pana hapachagarwa nehama isaida yemukadzi kana yemurume. Hapachagarwa pano. Kana mutoda kutowirirana neni pana mupagare. Mikwende yenyama yenayo haina pairi kupinda. Pano pakugara inini nemurume wangu tiri vairi. Hapana hama yemurume, hapana hama yemukadzi. Zvino maiguru, imi kana motiti tibude izvezvi. Ine zvavari izvi. Tariseiwo zviripo izvi. Aiwa. Ndo vazvitanga ava. Baba vamusha ndo vatonga. Ina handisiri ini ndazvitonga inini. Ndo vatonga ava. Kana muchida kuona matrue colors angu, mazvinzwa. Nhasi munaona. Pana pachagara hama yemukadzi kana yemurume, panoti inini nemurume wangu tiri vairi. Zvino tinoendepi neizvizvi? Ameno, budai muende. Saka ko mhuru iyi moti wondozvarira musango. Wo. Ini ndiripo mukoma wake uyu. Imimi mati chikwe. Handiti mati pana hapachadiwa hama. Saka kana pasadiwa hama panodiwa yani. Saka motoona zvokuita. Motoona kwokuenda kana kumusha kwenyu chaiko. Hazvishande. Ko mhuru ka iri mudumbu iyi? Imi, handiti ndimazvitaura. Ndimazvitaura ka.